Iwewe ndikakubvunza kuti munhu wako ane character ipi kana kuti baba vako vane character yakaita sei, unokwanisa kundipindura here kuti chii chinonzi character iye yakaimbwa kuti I love your character? Unobvumirana neni here kuti munogona kunge makazvarwa pamwe chete muri mabrothers kana kuti muri masisters, muchitowirirana pakuzvarwa kwenyu asi muine macharacter akasiyana atori totally different? Kana kuti munogona kunge muchienda kuchechi imwe chete muchitopisa zvakaenzana paspiritually muchitofadza Mwari, asi tikakuti garai mese apa tokuchatanisai, imba iyoyo haimire nenyaya yekuti macharacters enyu haapindirani. For example, kune munhu anofarira zvekuasosieta nevanhu, kune munhu asingafariri zvemapati. Makambozviona here kune vanhu vasikadi zvekuenda kumapati zvepanoungana vanhu, zvekuti munhu iyeye kuti atobudirira kuuya kwamuri kumudayidzaka munenge matomudzvanya nekuti anogara aine mareason ekuti asa-associata nevanhu, anongofarira zvekungova calm angori ega. So kuti unzwisise type yemacharacter ari tuka, ngatimbopa example yepanoungana vanhu vakawanda. Tomboti maenda kuchechi angava makungano wati eva panonga pangori nevanhu vakawanda paipai. During the service kana kuti palunch hour kana kuti pabreak, handiti katomboti iwo uri mukomana une musikana wauri kuobserva nechekure, unoziva kuna vamwe vasikana wekuti throughout the whole service haasimuki, anoramba akangogara panzvimbo 1. Kana achinyora manotsi ake kana achizvitambira nefoni yake anoramba ari panzvimbo 1, either service iyoyo ndeye 10 hours or not. Achitosimuka either ari kuenda kurestroom kunochera mvura kana kuti kunotsvaga chikafu, odzoka ogara pasi. Koita imwe type yekuti ukafamba every corner rawaenda unosangana naye, zvokuti unogumisira kutodhauta kuti ndiri kusangana nemunhu wani here. Ukarova chiraundi kudai unomuona ariko achitoseka nevanhu, ukarova chimwe chiraundi kudai unomuona ariko achitoseka nevanhu, zvekuti unogumisira wakutoziva toni yelafta yake nenhau yekuti wasangana naye kakawanda. Uri kuona vanhu vese havari 2 havana chinhu chiri bad chavari kuita kana kuti havana character yakashata, but vatori nemacharacters nemapersonalities are totally different. Saka kuti tibatsirane kunzwisisana uye macharacters iyi, I think nichaita video yekuexplaina kuti chii chinonzi character kana kuti ungakwanisa sei kukurumidza kureada character yemunhu. I think ndokuti tibatsirane panhau yecharacter nekuti vakawanda havanzwisisi nhau yecharacter, ende ndo inoita kuti upinde mumarriage nerwrong person. Unenge uchimuda but kusapenderana kwamacharacters kunoita kuti musakwanisa kugarisana ende marriage iyoyo haina kwainoenda. Saka I think ngatizosangana panext videos timbonyatsoonesa.